Lazy. Hi. Hey guys. Hello. Should he say? Guys, if you say me ankuta, baby, should he say, guys, ndikutaka kunyaririra. Ndane time ndisingaite live paFacebook. Should he say, guys? Wow. Oh my god, that's did he say girls? Did he say do I chinyara guys chinyara kuita live paFacebook ka? Did he say ndikapesa kuita live paFacebook muna February. Should he say oh Katlego say seriously apa ndada kutopina ndajera kupina vanhu guys sorry. Simon Magwidi Kithi Gogo zviri sei Mamodhewa Mari sei TJ zviri sei Noma jiri yengwa sei Anesu. Oh my god, tasvika 100. Tichiri kunyara asi ndajera kuita live paFacebook guys kuri kutonyara. Karen Kisha zviri sei Joylin kudiwa sei Crystal yeah Washington zviri sei My Roy Namula Tula Bechilude zviri sei Jita uri kupi usadombo guys. Hanzi you can pin ndopina sei handizvizivi ndopina sei right. Ndatione ndimbozama saka ndopina sei ipapo I don't know kuti ndopina sei. Anesu neti zviri sei Charity Tizeti zviri sei Judy sei Mamo Precious guys hatombonyatsoziva kuti Facebook ndoiite ndopina sei zviri sei Sebia Dorini Guze Pesi Mtisi zviri sei tasvika 140 guys. Handisi kuziva kuti ndinoite sei kuti ndiyekere ndipine. Revai zviri sei masere. Hanzi press hard on the comment alright. Toita sei bwapina wow zvazvinoitwa. I didn't know kuti ndo zvazvinoitwa. So funny. Jitawo zviri sei Tanonoka uri sei Melissa Natasha sei Bathsheba zviri sei Simon yeah Sharon Matenga uri sei Dorini Guze Loveness Rodwin Yadano. Oh my god, tasvika 200 paFacebook guys. Tachira kuita malive Marceline zviri sei TJ Lorraine Besti zviri sei crazy. Ndiregere ndinenge kunyara bhozi Facebook ndisanyatso kuijairira kuita malive but ndida kuzvitraina kuti ndimbopota ndichimbouya kana ka 3 kumbomhoresa vanhu hangu ndisina nyaya dzakawanda dzekutaura but ndida kungomhoresana nevanhu chimbonzwawo tuma nice stories indofarira nice stories especially zvinhu zvinofadza hangu ndo zvandofarira.
Yes, thank you. Saka nyaya yedu hatichi saka nyaya yedu yakamira sei. Alright, pandinoita malive kamene titotangotaura hangu pana wangu uyu pana. Thank you nekujoina guys, ndafara guys. Someone do screenshot for me. Dakutoiposta pa status. Kunasvika 200 and something pafacebook. Alice Zuze ndakuona. Alice Zuze, I hope nhasi Alice Zuze uchajoinawa. Pane chinhu chandikuona chekuti you can aid someone we say. But anyway, ndichajaira zvangu pafacebook. Ndofanira kutomboita ndichijaira kumbopota ndichimbouya hangu tichiti ndeipi yenyu zviri sei. Shelter Pamire, I see you. Kiti muchiki ndakumhurisa preview mebu. Zviri sei. Evelyn Chisepo Gumede. Bimunaka uri sei. Aiwa nangura ndiwe kuzoita hangu kuwa pauyu pamalive rumbi bvunzo wabayazi. Bvudzi riripo iri. Kutonyara kwati kutoita kutopfeka heti kutonyara. But anyway. Yeah. Acknowledge style zviri sei. My chicos zviri sei. Tari kuda kuti ndinyare cha. Tari cha ungabvondidira ndisekere nditori screenshot. Zondisekise cha. Sisimeli zviri sei. Ndichavouya ndichambotipota ndichiuya panapa. Kuri kudhura kakufikuekera. But guys, pandinouya hangu panapa handisi kuuya kuzoita guwa, asi kuuya kuzondisa nevanhu. Ndinoda nguva hangu tichingotaura tunyaya 1 or 2. Tumatopic hatuperi zvatwa. Tumatopic here but ini kwangu kusaidi kwelove uku ndowandonyanyofarira nekungoita tumastories ekuti tinongosekesa imwe ndo tumastories. Kuda kwashe goto zviri sei. Christine Musemani zviri sei. Thank you Sisimeli nekutishaira. Vimbai makore sei. Crystal Lilian. Sisimeli ndiribo. Ndikirikiri Sisimeli ka. Ndenda kuya pa live Facebook but ndinotenga ndichimbonyara manje. Ndajaira kuitira kuyingirikini. Ndijera kuitira ku YouTube. Ambopota ndichimbouya tichimbomhurisa nevanhu timbobhondawo nevamwe vari kufacebook guys. But anyway, ndafara guys. Tosvika 272. Ndafara. Florence Chimponda sei Lameki Moze zviri sei. Tekla Dewa kuri sei. Shamiso Chengeta Shila Marazanye. Anenzani Edith Maponya kuri sei ndeipi yako. Asi chikanda zvibregejeche. Malive angu andinoita ndingasiri emakuhwa ningirikina anenzani nozi yakanjere. Aiwa malive ndinondichiita inini kuna vanojara kuningirikina. Kuvanhu vanojara malive angu andinoitira kuYouTube. Handiyekeri handite makuhwa pauyu. Handitora futi mazita emaceleb guys. Kana ndakuzoita malive angu handitaure mazita emaceleb pamalive stream. Handitaure mazita evanhu vasipo panguva iyoyo. Techingoita tumastories ndo zvatinoita hedu. Pamalive stream ndo zvatoita. Haisi time yemakuhwa. Techingoseka tichingoita sei. Tichingotaura tunyanya but vanhu vandijaira vanondiziva tiri kuYouTube kuti ndo zvatinoita. We don't talk about my celebrities. Hatiite guhwa, hatitukane, hatishorane. That's what we do pama live stream edu. Kuitira hapo pane vamwe vanenge vakuzofunga kuti Caroline Matorino zviri sei. Memory zviri sei memory. Ndichimbodaiwo ndidzidzire mumwe futi anzi long press and pin the comment. Saka ndichajaira zvangu. Cousin akadzokera kuchikoro vakuita ma face to face classes. Ndo avakuita. Saka ndichajaira guys, ndichajaira ndichiri kunyara. Ichofunga ndingoita vanhu 50 kavanouya kuzoona. But ndichajaira zvangu. Tapiwa muzvondiwa zviri sei. Hanzi ndambopinda Alice pin
yes, ndakupinda Alice. Anzi tongotaura zvemidheto. Totaura zvakasiyana-siyana, tunyaya tungori sirisisi tinedu netumadhirama twakangosiyana-siyana twatinoita kamboita. Ndo tatunoita. Waona manje. Saka kune avo vanga vasingazivi, that's what I do pamalive. Tavi ndiani kweuyu? Mildred kurova. Zviri sei midi? Yes. But pamalive vanondiziva vanoziva kuti hatitaure macelebhu. Actually hatitodi kutoti mumacomment section medu muitwe name drop yemacelebhu. Hatitenderani nazvo hedu, because hatisodi kuti zvizoitwa miscoti pozofamba vachinzi paitaurwa nhingi pauyu. Vanonyatsoziva vanozviziva kuti that's what I do. And tonyangonyanya tumwe tunyaya mapepe zviri sei. Right, tine tingotaura tumwe tungori tunyaya tungori general, matopic apere. Tichaona kuti ndeapi mauyu. Ndogona kungoti the best present yawakawana, kana kuti zuva usingakanganwe, the best day rako, kana kuti the best Christmas. Totangototaura nyaya. That's what we do pama live stream. Zoe Mutanga Dura Bebe zviri sei. Happy birthday mamoyo wasokopiri. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Audrey uri sei. Kanibona, how do I add? Tiara again. Try again to is zviri sei. Unombotishanyira pa YouTube. Thank you for supporting Tiara. Anzi bicha kona samendibona apa manje dambudziko riripoka, asi tombona kuti kana kuti maminesi acho ndaapi ari papa handizivi kuti ndozviona sei. Matimbona kuti unoedha sei munhu palive. Geizi ndiana damboedha wangondimhoreso tingoona kuti ndokwanisa kumhoresa munhu here kungoti zviri sei. Chiwonisa. Tula, yes, thank you. Tula Bechilude is always kuningirikini kunonzi kuchannel kwedu kuYouTube anouya zvakanyanyisa. Thank you for supporting Ningiri Tula Bechilude. Tawanda hungwe zviri sei. Inonzani Alice chimboita kuti edi ndikuedhe ndimboona kuti ndokwanisa kuedha here. British zviri sei. My Cleopatra Tsamwai. Alright, happy birthday, happy late birthday. Unonzi chiisara yoyo, happy belated kana kuti yoyo yachoni. Andione. Right, anonzi. Saka ndoti chii ukati add me. No. Ndoita so, then ndonoita sei, ndoita long press. No. Easy, saka ndoita sei kuti ndikuone. Ndiite sei kuti edmi yachoni hapafana kubuda kamunhu kegreen here kakanzi neyatimboona. Ndofana kudzidza, ndofana kuzvigona guys. Pakanzi ed kapari kundibudisira list iyi yevanhu vari apa. Uyu munhu hatizvoni ndimued handisi kumuona wana. Ndozviona sei manje. Pane vamwe vari kubuda vari kuseri. Guys, teach me. Ndozviite sei. Ndozviite sei. Ndoda kutotaurawo kutombomhoresana nevanhu guys, but handisi kuziva kuti ndozviite sei. Ndinoita sei. Is it my network guys? Kuti unomboita malive. No kusiblabla ndambouya kada kuti akufanira kumbota chimbouyawo kufacebook chimbotamba nevamwe timbomhoresana here and there. But manje pane chinhu chakabuda chakanzi add button ka, but handisi kuziva ndoedha sei. Help me guys. Ndoita sei to add people. Ndombomhoresanawo nevanhu kufacebook. Ndoita sei kuti ndiedhe vanhu guys. Ndikuona pakanzi add, but how do I add you? Ndozvione sei guys, help me. Ndoita sei, ndikuona chibhokisi hanzi china uyu nani tiona hanzi unofanira kuti bring on camera. Unofanira kuti bring.
All right. Thanks, Alice. Mina ndichitanga nauyu. Pane mukadzi ambotanga ari papi. Damboedha mabhebhi timboona yakanzi. But sei pasina kunzi bring on camera. Pane vamwe vasiri kuda vakanzi bring on camera. Saka ndozoita sei manje? Teach me, guys. Timboona akanzi muri. Yes, uyu modhinika akanzi bring on camera. Wedding. Yeah, hi, zviri sei? Hello, zviri sei ndadzoka zvakare. Kufesi koinda apa ndaedha ndichaoneke saka zvozofamba sei? Handisi kuziva ndangokarika ndakutoona zviri sei ndadzoka zvakare nenhau yaswera ichitenderera kumastreets. Kufesi yangu yekudeketa hafu 1 crazy. Guys, I'm not joking. Saka fesi yangu yakudeke deuso ndo. Aya, ndezoseke aya, ndezoseke ndezi. Hui, aya. Ndangona hafu ndakona maziso. Guys, palife hatiti makuhwa. Sorry, izveni hatiti makuhwa. But I meant ndizame another person. Mina timboona kanzi chiedza kuti timboona kuti zvekuti sei. Guys, guys, ndakungona maziso chete, guys. Can you imagine? Timboona kanzi Edu. Why shouldn't you be like this, guys? Sei ndakuzoona imi mune muchiona zviri normal here kwa mimi. Hey, Hello. uri bo? Ndiri bo, uri sei Shema? Ndiri bo. Ini ndiri kundiona here. Ndikukuona. Ndiri kutokuda ndiri wese because inini kwandiri ndikuona hafu apa pacheta. Ukutobuda bo. Live ndenge chokuda bo. Oh, saka kusaidi kwangu. Alright. Because ndiri yeah. Let's take technology, guys. I'm done. Ndatimbona ndokwanisa kuedha mumwere. Guys, right, pana kanzi Godfrey matimboona tione anonzi Godfrey. Guys, pandinochekera palive ka, I just want to put a disclaimer. Hapasi pekuti aguha but kungofara nevanhu chavo. Saka kana pana unenge wazoexpecta kuti guha names emaceleb. Zviri sei Geoffrey or Godfrey? Zviri sei? Kuri sei ikoko? Kuri bo, ko zvamuri kungobuda kamusoro chete. Ndozvandiri kutaura vanhu kuti ndiri kubuda musoro, vanhu vari kuti handisi ndiri kubuda. No. Saka ndikati Alright, aibo. Alright, iri bo, thanks God. Okay. Alright, memboedha mumwe. Okay. Alright, saka unodropa sei? Chidropa iwewe.
Handitomboziwe. Naiwe. Okay. Ndagona. Aya, nhasi ndazoseka. Pana anonzi Crystal. Crystal. Zviri mukadzi wamatorokisi handimuzivi matorokisi kuti ndiani. Pana ari kunzikira akaikira apa. Ari pari akanzi akati Edme uyoyo. Apo haana kuvata here munhu kwamazani guys. Anoenda kubasa ka. Asi kumuona wati adhimazani. Alright. Adme haasi kuenda kubasa here guys. Anogona kuita kubasa. Uyo anokira so. Ndoite sei apa. Edme Chidomalunga. Domalunga. Hey, Ziri. Hi, Kuri sei? how are Kuri bo kuri sei ko? you? Right. Kuri sei? Kuri bota Chando. I'm in my blankets. Seriously? Yes. Ini muri kundiona mushe ka? I'm seeing Rukuona Musha, yeah, half your body is clear. Rukuona kusvika pachest. Alright. Saka abo. Otherwise kuri sei My ko? camera what? Kuri Mzanzi. Thank you so much for entertaining. Kuri bota Nzwaneka Chando, but anyway, thank you for the entertainment. Shema to the shemists. Chapota chiuya pata pachimbojaira nawo newangu kuFacebook. Vamwe ndesika I know it's practice to chaita ball. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Bye. Right. Okay. Kuta Mwari pifuti hanzi hanifuti apa. Uyu amene anonzera yena ndikuzviona kuti arikuda kuti Cynthia. Hapana pekuti ndikuede. Agnes Mulilo. Eggi zirize eggi. Agnes zvirisei. Agnes ndikukueda. Agnes iri kuti connect. Agili njani? Nyaphila Shero, unjani wena? Uyagodola. Yeah, that's good, Shero. You're trying. Yes. Otherwise kuri sei? Nase kuri nani kuri kupisa nezuro kwanga kuchitonhora Shero. Ana chibebizi ye. Kwa kuchitonhora nezuro. Nezuro kwanga kuchinaya kuchitonhora but nase kuri kupisa. Yeah, I love your Shona. Ndakangomirira kunzwa. Ndakuona kuma story time kuekera kunhingirikini kuseri tikuita live tonita vanhu maminesi mangana hatichiripo for 30 minutes. Regai ndotochaja foni yangu oraiti. Mukuchaja nguvai? Izvozvi. Hairibo. Mukutsikisa dzipi mazuva ano? Hai, mazuva ano takamirira iye Shero. Unoziva kuti ndine mastori angu ari palisti kaShero. But manje imimi patinenge takuda kuita aiwa think zvachaita taronga kuseri toita moita zvekutaura through pafoni handiti sezvatakaita nezuro iya.
It's fine. Yeah, totaura kuseri. Totaura kuseri Alright. tobva tati nhasi tatapedza. Mazona handiti kuita iyi yekuti kutsotswa kupi mutauni kana nevakomana vemujoburg. Ndeyatiri kuita. Yeah. Panapa takuda kumbopota tichiuyawo timbomhoresana nevamwe tichimbofara nevamwewo. Tiita kuti tijaire kwese. That's great, Shero. That's a good idea. Saka hatichajaira zvangu chajaira but tiri kundiitira fani ka kusaidhi kwangu inini ka ndiri kungoona kubva apa pamalips ka ini ndikukuona the whole face yenyu ndikuiona but inini manje ndikuona kutangira pamalips angu. I don't know why. It doesn't matter just because wewe ndiri kuonera kubvira apa t-shirt yako apa. Uri right. Uri right. Uri right. Ndaizoiita ende maitoseka screenshot iyoyo. Ndaita screenshot nchazokusendera. Alright, iri bo ka1. Thanks. Alright. Ndokuona sei manje. Mina I think apa ndapamaster mina ndiku. Okay, yes. Alright, mina tione. Ndaseka zvangu anondinakidza sister wangu apa. Ana chibaby wonde musikana wemambiriyoni. Tasvika 200. Hey! Zvirisei linjani? Ngiyaphila unjani wena ke? Uyadobha. Ndikuzona kwauri uchiganda rako bho uri kuchando shuwa uri kuona ukonekera. Ifirita. Saka ndisikiona sema level Shema. I'm good. Just enjoying your work. Sha mabasa kanoti varaidza I don't wanna lie. You're doing the most. Watichi hausi kuona face yangu. Ndikuiona boss zvekuti zvese ndiri kuona. I'm seeing everything. Tikukuona tikunzwa chirungu kumashure uku mukuita zvechirungu ka. Inochi ndakatenga YouTube saka fridge yangu iri kuplaya YouTube. Wakatenga chii? Fridge na YouTube. Saka ndiri kuplaya mina ndi operating ndiru sepapose. Yes, asi ukuita uchibreaka but I don't know kuti sei uri kubreaka ini. Kana ngewe uri kubreaka I don't know. Dress rako riri kupi? Unofanira Ana uri kubreaka. Hello? Uri kuita uchibreaka. Right, but ndichazojoina live kudzidzira tichidzidzira ndichenyasa kugona. All right, thank you. Bye. Okay. Bye-bye. All right. Ndasimba anonzani uyu William ndasimba ndogara ndakavata ndichagoona here kuti rega ndione time yangu ndida kutasa time cause ndofanira kuzogadzira imwe live yandoita kuYouTube. Jita Rebecca akamboedha Rebecca. Zvonakidza ndechimboita chimboonawo different faces guys. Rebecca I think maybe Elton tachichinjanisa mukona musikana anonzani
Anzi Ed Priska Mudena handisi kumuona ari kumhanya makomenti dhati futi add me ndimuise apa patomboti ndeizviisei tichijairana nevanhuwo tichidero pane vamwe vasingakwanisi kuzosvika kuyoutube saka ndida kumbopota chimbomhoresana tese tiona Sheila anzani Sheuton ndakuadd I think yaramba anonzi uyu alright hapana pekuti ndikuaddei chero patiezi kuita zinani privilege mutu right kati izame kuedda privilege privovo right I think Priscilla Mudena ndamuwana privover zviri sei yangu ndoti ndikagara ndoskipa zviri sei hey kuri sei koko Lord Shem, how are you? ndiri bho kuri sei Ndiri bo, my I'm happy. Ndakuona my nini ndafara ndinabvira kare ndingoti Shema aid me please. Muri bo here. ndiri bho wena shamwari kuri sei ikoko Uri kutonhora kuti akufa nechando izvi. muri kupi mimi Joburg. hey saka nhasi kuJoburg kukutonhora zvinamboitizvi Mawanika. ndafara kutaura nemi handiti Bye, my sister. thank you bye bye Thank you so much. right okay anonzi right ndamuwana Ed Button handisi kuziva kuti nei yatimboona pane anonzi Christel inaigai sori ndikakanganisa zita rako hama kuti Christel here kana kuti Christel case hanzi chii yatimboona ndiani uyu Christel akaramba kupinda then ndobva ndaedha ndakati asa time ndikuchandaoneka time kangu ndobva ndambozama kuedha anonzi Petro Naylor Christel uri kutadza kupinda I don't know why Priscilla Mudena ndamuona but haana pekuti add I don't know why asina pekuti add nyange zviri alright kandite so Petronella timboisa Petronella Petronella futa una pekuti add button I don't know why tariro tarira naro button sei tariro mazhingi uri sei vakanzi Simon vabva kare vachavazama futi naShani timbopota chimboseka chimbonzwo wano Ed Button one Alicia chiisa zvaita zviri sei Yes, Shero. kuri sei Mushe uri sei? ndiri bhoa mimi Warova ende mwana wangu ndofunga afara. chimbozisa volume yeTV titaure nemwana timbonzwa nyaya Shero, I'm happy to see you. neniwo ndafara yes anonzi ani uyu Uyu anonzi Christian. Christian uri sei Christian uri kudyei Christian Hapana, mazai. ndiye ndabika mazai wayo Mama. ari kunaka here mazai ndida kumutaurira anoti mama munoteerera musikana wemakuhu anonzi Shero. Asi Shero anoti zviri sei vanenge vachikuteedzera vana vangu asi zviri sei anonzi Chelsea. Chelsea uri sei
Ndiri Bo, kuri sei kuIsland? No, handisi kuIsland, ndiri kuThailand. Kuri kuThailand, all right. Hayi siri kuCape Town. Kapa kuri sei? Kuri Bo, but kukutonhora. But imi mabvisa uyo kangada undiudza something about mazaya ake. Saka Christian kuri sei kuchikoro shamwari wakaita namba ani? Number 2. Ndiani akakukunda? Akaita number 1 ndiani? Asipile. Kuiwo kazokunzwa naAsipile sei? Asipile haikopera futi. Iwe. Saka nhasi wanga uchitamba nani? Hapana. Ndandiri mumba. Hanzi usabuda panze. Hapana. Ndandaenda kuchikoro. Zuro wakaenda kuchikoro? Uri grade ani iwewe? Unzuri grade ani? 2. Uri grade 2 iwewe? Eye. Uri vinemewe. Ndakapokuona wani kuma grade 4 pepe. Rini. Waiti ikoko. Ndakakuona iwe nebheke rako uchitofamba. Waida ndonasa kuti waida kutonotenga machipisi. Wanga waiti ikoko. Ari grade 4 ndiani? Uya wakafamba chiteso. Wainda noita. Chelsea. Waona Chelsea. Inoona Chelsea. Saka uchandiuya zondiona rini iwewe? Muri kupi? Ndiri pa next penyu paseri pepe. Paseri. Chero sadaro mwana wangu gani unakwenda? Mwana wangu akaenda. I'll go to the next door, Sharo. Usadaro mwana wangu atobuda. She's Zoka. I wasn't like it's a nonsense, Sharo. Ona uchisimuka ndabva ndatiza ka ndine chijeti. Unochiziva here chijeti? Ndakagadzira chijeti changu ka. Pandangoona uchibuda bva ndatodriva chijeti changu. Ndatochidriva. Anamba chinza chimuka ngawani. Changu chinomuka chakanyarara chitoboti tinoizi kana chinongori kana chatiri mudenga. Chongoya wakuvaka chete. Waita hako ndafara. Uyu musikana uyu dambotaura nemusikana. Chelsea. Chelsea ndi umwe. Chelsea muhombe ko. Uri form grade ani? Grade 4. Aunonzwa ati nanaenda noona Chelsea kuma grade 4. Ndosisi vake Chelsea vaivi. Ndatombofunga takatira Chelsea bhora. Alright. Uri sei zvako Chelsea? Chelsea not Chelsea yebhora diti. Chelsea yebhora. Saka maifarira bhora. Saka iwo best friend yako anonzani? Kita. Kita ndokupi ye? Greco Eastern Cape. Saka iwo Kita unomuona sei? Unomuona pa holiday? Taura pa Facebook. Totaura pa Facebook. Saka wakangwara zveiwe. Wakangwara singamboiti. Saka iwe ngatimboti Kita iwo wanonga 100 rands unoita sei ne 100 rands iyi? Ngatimboti wanonga 100 rands. Tatenga zvinhu. Zvakaita sezvipi? Anzoita kunge chi? Hembe. Hembe tinodhura. Dress. Right, ndinenge ndichamari dress iri. Saka unotenga hembe ngani? 2. Saka 1 inenge ichitamari mari. Kokumba
kokupinda mutaundi unopinda sei nekubuda unoenda nani kunotenga dresi? Ndinoenda kudanuni ne10 rand. Ehe. Ndotenga dress rangu ndobva ndodzoka, ndobva ndotenga ringi ndobva ndodzoka, ndotora imwe 10 rand pachange yangu ndobva ndodzoka kumba. Hautengi mazepe ipapo pamari iyaiye? Unofarira mazepe? Kosha pane chinonzi chikokokota, haufariri? Kokokota handifarire kota, ndofarira magwinya. Mubvunza kuti sei usingadi kota? Sei usingadi kota? Because rinoshata. Oh, komagwinya manje. Ino magwinya aya unomatengepi? Unotenga kunoko. Wandinakidza zvako Chelsea. Hairi bhore kamboedha vamwe but how iri bhore. Thank you very much. Alright, ndobuda sei? Ndokubudisai chakuona zvangu zvakare futi ndinenge ndimbopota ndichimboita malife panapa here and there, maybe 2-3 times chimbonzwa kuti moya. Alright, ndinenge tichitaura bye bye. Shero, say bye to Shero. Bye bye. Iri bhore. Love you. Bye. Atione nimboedha uyu abvakara chied. Hey, ndikuedha anonzi Mafa. Azizvoni achita Chelsea madress anenge achiita mari 2 per 100 ozoti yetaxi ozoti futi magwinya. Chelsea andinakidza zvangu. This one, let me see. Ndokosa edere. Iri kuramba iyi. Anonzi Mafadzwa Fadzi iri kuramba, ndikuzama kuedha iri kuramba. Andrew Mudzova. Sasa maminesi mangani guys, kanibona kuti ndokwasa ndobva ndaenda yedu. Zviri sei? Zviri sei? Kuri sei ikoko? Kuno tinotamba. Kuri sei ikoko kwauri? Kuno kuti tiri kungozama-zama mene ikoko. Aiwa, totamba. Inga mune rasta rakanaka. Asadaro. Zvikwadizve? Rakanaka singa ndaroona muchiri gadzira rakanaka. Kuri sei kwauri? Kunoku kwakadero-dero hamene malockdown hamene tobuda rini zvokwadi. Handikurira nhema. Nangoina usitora ndiri mupairi ndakatozvivharira nelockdown. Ndiri 1. Hamusati mabuda. Muri kusaidi kupi manje? Sawa zvakwa. Ndiri kuCape Town. Asi uri kungomanya nevanhu vekuCape Town. Cape Town kunonzi Worcester. Asi uri kungomanya nevanhu vekukapa. Kapa yakazvivharisa. Don't worry, vachauya zvavo. Ndoriziva rimwe timu riya kana ratanga. Hamupapindi. Aiwa, ndafara kuti mazuva ese ndokuzongowana chaachimunya kaini chatodarika. Nhasi ndatokuwana uri live. Mazuva ese ndokuwana chaachimunya. Ndiri pabasa. Chimunya chelive stream. Chatodarika kudhara ndakuto. Aiwa, but malive ndomaitira kuYouTube, malive ese ndomaitira kuYouTube. Kunoku ndongozoisa zvimaskiti zvitoko-toko zvangu zvezve. But malive tichange takuita wedu timbotaura nevamwe kuno kuFacebook. Tichibhalansisa kwese. Unenge wagona. Aiwa, ndatofarawo kutaurawo newe. Kana ndafarawo singamboiti mufarise vamwe vese. Aiwa, tichazama kuvafarisa. Iri bhore. Maybe kusira mangwana chambodzoka futi palive. Makomezi mamwe ndisingazowaoni manje. Handisi kuti chii chakuitika. But anyway, thank you. Ndakuda unoprepare kuti ndinde live. Tine mastory times edu atinoita kuYouTube. Saka ndokwandaenda kuda kuenda. Kunoku I think ndechinguva chingomhoresana nekutamba nevanhu. Chingodero-dero tichienda nditi. Ndozaka nhasi unopinda nenyaya yaPeter Moyo. Nhasi kuti akanetsa Peter the Fittest.
But manje pamalive manje pamalive zvatinoita manje hatizo pamalive hatizotauri chi master emaceleb manje hatitauri master emaceleb pamalive ndo inonzi hashtag no talking ikera ona but thanks mewama ndokupinda maspark. All right, thank you. Maita basa, thanks a lot. Okay. All right. Guys, Sister Loveness, she say, guys, ndakukata guys, ndakuenda ku I think in 10 minutes ndenda kufana utanga live ku YouTube takumbeta ma stories edu. Kuno kutopota tase tichi guys, kaya Sister Loveness mapanzure, let me try mekupesera noma ndaenda. That's only 10 minutes. Mafadzi hauna inonzi hauna uyu add button saka ndikwanisi kuadda in but tichange tichimaita zvedu malive don't worry techingoita chingotaura saizvozvizvi ndo zvatetichiita hataure mastaichi emaceleb hatidi vanhu vanouya chituka. That's what I do. Anonzi vanhu vandiri kuadda kuconnecta ita that's the hey zviri sei. Hello, Shema. Kuri sei ikoko? Uri sei? Tiri bwa mene imimi. Hello. Ndikunzwa kuri sei? Tiri bo kuri sei? Kuri bwa mene ikoko kuri sei? Kuno kuri right. Tangotage tingoteerera kati tinongosungawo mabhegi taka tichingokuteerera kwose kwaunenge uri. Aiwa kwese sinonge nhasi kunokukati takumboya tichimbota ndeipi tokata tobva tadzokera kwedu kumastori time kwatajara kungoramba tiri but its fine kuzama kuda kuona kuinstagram handizivi kuti kuinstagram ndichiri kutya. Chiri kukutyana ndantombonyatsoziva kuti inonyatsoshanda seinstagram. Kana neniwo handisati ndaziva but anyway thanks but ndakuenda tobatanaka kuseriko ndakuenda kunoita live yangu yekuyoutube handiti yekuyoutube alright tiriko. Alright, bye, good night. Right. Thanks for it. Okay. Right. Guys, Shema didn't know there was a DJ. But anyway, guys, good night. Maybe kusura mangwana. Maybe kusura mangwana. Tungo yafu tichobeta chi ma 20 minutes tichingoseka tidayo so ndo zvatowanza edu kuita. Saka changona machisa ma disclaimer kuti pese pandinoita ma live ndobva ndakwanisa kuita disclaimer yekuti don't talk about my celeb. Anzi Sharon betsera Yolanda. Yolanda usiriwo yazoita. Pane mumwe ndambozama kuedhanga neuyu yako. Yaramba futi Yolanda. And try for the last time ikaramba then maybe tozoti kusura mangwana pandino uya futi. Iri kuramba Yolanda iri kuramba. Kusura mangwana ngere Saturday. Yeah, I'll do a live stream kusura mangwana. Sana ichingo jamba maybe one day nchidero kushikata kujaira nawo. Nangwe tikaita bye bye.